Amai vaBarnabas uyo aive ari backing vocalist waVaAlec Macheso vobuda amai vachitaura pamusoro pemwana wavo Barnabas kana kuti Soft Box. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe tichikurudzira kuti kana pane vanyowani vachange vachingosvikawo pano paHarare Networks mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yechiitiko kunhamo kwe backing vocalist wava Alec Macheso Barnabas anova akarwara kwenguva diki diki. Toziva kuti urwere hwaBarnabas hwaita kuti munyika yeZimbabwe mugotaurikowo mashoko akasiyana siyana pamusoro peurwere hwake sezvo murume akarwara kwenguva diki diki ende anga akushandira orchestra mberi kwazvo inova riri bhendi ravaAlec Macheso. So Barnabas ari kuchemerwa ari kumba achizovigwa kuBikita kwaari kuzoenda kunovigwa. Amai vake votaura mashoko kurera kwavakaita Barnabas Mandipota anova angave nemukurumbira mune zvemumhanzi pamwe chete nekutamba magitare esungura yemunyika yeZimbabwe. So mai vaBarnabas voitwa interview munyika yeZimbabwe apo pavanga vachitaura kuti Barnabas mukukura kwake munhu wekuti akakura ane passion nezvemumhanzi ende vakataurawo zvizhinji pamusoro pemwana wavo. Akakura Bhana tichingotambudzika naye saamai. Amai vaBarnabas votaura ivo vachiti mwana wavo kutanga nezvemagitare kuzotanga kunyatsoridza akadzidziswa naMambo Ngezi, Chief Mupamombe anova akadzidzisa Barnabas akazosumukirwa achitorwa nevainzi vaMagaya ndivo vanga vakuenda naye kumabhendi kuzosvika azotorwawo nemasmall bhendi kuzosvika apinde mubhendi rava Alec Macheso. Ende votsanangura kuti mwana wakabva mukutambura naye vachigara naye sezvo baba vacho vanga vashaya. Ndo mashoko ari kutaurwa naamai vaBarnabas vachitauro vachirangarira upenyu hwavakararama nemwana wavo Barnabas anova akafa mushure mekunge pachitauriko kunzi inhau yekuti akarwadziwa nezino rakazosvika pakutora upenyu hwake. So veruzhinjiwo vari kusanganawo nemashoko akasiyana-siyana sezvo kune maaudio ari kubuda akasiyana-siyana ari kuziviswa pamusoro paBarnabas, vamwewo vachiti harisi zino rakatora Barnabas asi hama dzake ndiwo mashoko avari kutaurawo. Havasati vaburitsa zvizere maererano nekuchipatara kwaachiri kuchazoziviswa maresults kunzi urwere hupi hwakauraya Barnabas. Asi mumashoko amai vacho vataurawo mararamiro avakaita nemwana wavo Barnabas. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosiririsa. Mhuri yeZimbabwe iri pakuchema Barnabas anova angave backing vocalist wava Alec Macheso uyo ari kuzoenda kunoradzikwa kuBikita nezuva ramangwana. Ndidzo news dzatauya tikabata pano paHarare Networks patinouya nenhau dzinenge dzichitenderera. Aiwa, ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Tokutendai nekutsigira Harare Networks.